Varume murisei varume pano patimu murisei kwese kwamuri kwari kubasa vari kumba. Kumana ini passenger yandishungurudza iyo. Ndaifunga kuti yakadonha akamanje haina nhasi chiripo. Kuyadhu pangululu apo kusitipoti wakamboizama ichibva yatiza ndipasi pemotikari apa bvayaenda bvaindopinda padhifi bvayakwira muchaso mune padhifi. Saka yakwira muchaso mune padhifi ikati pamwe ichadonha meno kwayagara ikoko ikatonorwa nechando kusimbi kunotonhora uko. Saka nezuro ndagoti chazibei ndakamira kulonda pananguti curiosity ndobva kuti ndingandimbotarisei pagirilo apa panangovhura girilo nditoone iripo yadzokera futi pagirilo ipapa. Kubva zvandabva kustilport kundosvika kuti chazibei haina kana kuuya pawindscreen apa. Ndakatoziona nezuro kuma3 pawindscreen apa iritori pasa pamawaipa mukati ngati alright iripo pandamboitambisira mawaipa ndibva yadzvanya. Mumwe mufanhu akatarisa bhati inenge yadzvanywa yakubuda ropa yadzvanywa nemawaipa tano iripo. Makusena ano aya handiti ndakutouya futi ndakuda kusvika papetrol chepafifthway ndoni yatoburitsa musoro futi apo pane mukatarisa mapicture andakambokupa ipekutanga aya ndopainge yaburitsa futi napo musoro ipapo pasame position ipapo ndopainge yaburitsa napo musoro ipapo. Ndikati alright kondoidi hapana zvaindeni pozi inobva yapinda mumukati haichasvikiriki. Saka izvezvi ndasara ne40 kilometers here 30 kilometers kupongolo ndikukwidza makata ndo pandakutoona yatouya apa yapadho apa pawindo apa iri kutoda kutotsvaka zvekupinda chaizvo. Saka chazivi manje nyoka iyi kuti ichiri nyokawo chete nje kana kuti nyoka inogara pano patiraki panapawo handichazivi. Because pairi kudzoka pachinongodzoka pasame position peinge iri pa ndo pairi kugara.